Aya madrugs avanomwa ndorarama ine vanomwa aya ndo avanomwa madrugs. Ndikazwa pane mukadzi waigara pamba ambuya wamadzibaba Mozi vairoja pamba ndo vanga kudanana navo. Ndikarwara inini ndikarwara ndikada kufa Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Masireta Milton ndimi nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu yambodzako chituka nemari datu akutaura izvozvo ndi mwetwa ndezvitozvakutaura kuna Masireta Milton. Taura Davidson mukadzi wao ndeopa ndio uri kuzembera kuna baba usingazemberi kuna murume. Aswa wangori last born here. Wangori number 5. Ngeuru nyanyenda pana baba usikaendi pana hapi. Anoba wenda pana murume. Right, taura itizwe baba mkwasha. Tendiani urukira. we Zitara Felistas. Taura di paundi ndio taura baba taura ichibonzwe voice ndakauya kuno kuti mwana wangu akawanika ndiri kuwakeko asi itagara kwenguva yatotiroke lebe satambo shezira niki mari dzacho so asi takataura nayo achiti hatichauri vazwari vacho kana vasingaoni ndikataiwa watoreba ikokwarusa vaita ndiinde ikoko ndikauya ndakauya musi 31st May ndikazama kuvasheza vauye kuzogara basa vanhu vari kuramba kuti vauye kuzondibata ndikatedza futi vamwe kuti vauye hapana ndikazoshedza futi vakazouya vamwe vechi3 vamwe ndio vakati kana vasingadinga vatonge mwana chati ndikati azviti beta ndinge ndakati pamwe mutemo wakuno pamwe unonesa sometimes beta ndiite ndiende kwamama vanonditaurira kuti kuno kunoita sei mongo tinonyatsorora chaiko zvakanakisa hamene udari kuita sei kuti mungwe upu munononga ndakati hai magara nesongo yakadi Kuba 2010 ngati 29 2010 ndakadaita mwana ane 14 years. iyo mkwasha mururachi hama uchitaura kuti mkwasha anyatsopindura mombe nhatu nembudzi anga kabhisaini dzemasungiro dzinoita nhatu kuchiungwe nembudzi nhatu dzemasungiro
ndakati pamambo vachanondi taura kuti kuchishona vanoita sei fambe neniki yacho iri kutaura idzai kutaurisa sa Oktoba wakangori kuti unowa pachini mari gore rese uchishanda wadare ka mambo ichokwadi semunhu hazvipira hake ini ndichabvisa muna Oktoba chachitsidzo kuna mambo kuti vagozobvisa nguva yacho isingapfuuri. Takatarisa $200 zvaitwa kutaura kuna Oktoba. Mari yebhazi yatoshandisa kubva kuhake inogona kuti pfuura $200 yokuenda nekudzoka. Wodzokera fundo wozodzoka. Saka pana chaunenge wapiwa. Unenge wakutoroora kwazvo, kuroora mwana wavo. upanzwa mukwasha hauna mombe une chii hamuna mombe tukuza mukadzi Felicitas. Taura noma tauri taura. Une mombe here kumba. chii chikonzero cha murume wako chaanga asubvisa pfuma handisi kuziva kwa asi iwewe uchiona chii inini ndichiona ndinoona kunge vari kunyanya mwawa vanodhakwa zvakanyanyisa vakamborora mukadzi muna 2021 nyaya yacho kanoperera kukoti saka izvozvizvi baba pavakauya vari kuti tokupira kuti tisangane nemi titaurirane neveukama hama dzacho dzinoti hatisangani nawo isusu tiri vadiki kwavari saka zviite titivatongi vakauya futi vakuramba vachidaro izvozvi ndopavakazotaura vachiti rambanai mutore bhasera yenyu mwana ndosaka baba vakazovadzivakata saka tochidini regai tichiende kwamama zvinongofanana izvozvizvi idzo hama dzacho dzaramba futi kumuya hadzina kuuya havana kana munhu wanisu titiri nanisu tiri tuna vavo inini ndinobva ndina hama dzangu dziri kwavo yazopindurwa ndaindoda kubvunza kuti wachiri wese pamazanosinaazviti vazojekesa kugara tiri kugara tese asi mararamiro acho ndeyokuti vari kunyanya umwe avavo havasi kutichengeta ndainzwisisa kare vaisashanda ndainzwisisa kuti murume wangu hashandi pavakatanga kushanda vabva vachinja vabva vaita wild havachava pane kuti ivo vachindibatsirewo izvozvi vanototi imari yangu idini zvinonaona maaudios avakaita mari misuva ndakasendera hama dzacho vachitoti nyangwe ndichidhakwa isi mari yangu imari dzangu saka vane pekutambira here izvezvi ndinofanirwa baba mambo warunzwa tsitsi kuna baba wabva uko something chekuti vamboiso mume kudzokera nacho handizivi nekuti mari yavo handiibati handiizivi nyangwe mari yeloja yekumagamba vakatosabate mari yangu yemaloja ndo vanotora mari yemaloja saka inobviswa mari yemaloja aneno ivo vakatosatombochaje zvekumagamba nekuti vari kugara pamba pavo pavo pavo
unoona mari kubva kumba kumagamba mari $30. Hama zangu kuramba kuyakumba hanzi atingaendi pane mbuga pari pakavarorwa paikakarorwa kuzaikakarorwa kwagondumaaaaida karora mukadzi wangu kwagwa takubata uendacho saka kuenda kumba uko anoramba kuenda kumba kumagama anoramba kutoenda kotsvaira haadi kana kusvika kumba kwacho mukasvika zvemakaita munoita farika vanhu vakapa utasi hamuitiwa asi vanoramba kudii kuenda kukumba kwacho ikoko apa pane mari apa mari yendikutambira mari shoma ndine mwana ari pajoni pavo aruda mari yeschool fees yemari every term saka apa mari yangu yeschool fees ikwani ndokotachitoita 2 months kuti ikwani zvari kutaura kuti handisipi mari ndokorekta 2 months kuti ikwani yefees panobhadhara mari yefees apa panazvine zvakubhadhara 150 but iwe uri kuti unotambira $30 wati ndinokorekta 2 months kuti ikwana wati mari yefees yemwana ndinokorekta for 2 months unoona kuti ndinotoshandira wati ndinokorekta pane mari yekushanda kuti mari yangu yeschool fees mwana ikwana ikunoti ndeta 2 months saka zvakutaura kuti ndani semari yechikafu vari kundinyepe ivi kana kuya kwacho kutakuti anoenda kadhamba handisi kuti handoka kechikanda apa handisi handizvechokwadi ndikunzwa kuti ndokorekta $30 mari yekumagamba ikebhini rikazii saka anofanira kuchenekana namuti wataura kuti imba magomba kwati ndeyavo ndiyedu chese yenyimesi yakatengwa tichigara chese ndikatoisawo mari yangu ipapo hapana mari yakeso asi makaitenga muri mese mama ugara mese zvanoramba kuita kugara ikokeso last time kuti paakaziva ikoko panoramaonagwako angasigara kupi iko kumba hanzi ane imba yake ane imba yake saka ndokuti aigara pese ndogara pechimetsana kuti handi kumba kwangu chimbogara kumba kwangu anotsemura mahembe dzangu mamwe mabhegi tichitakutia tiende togara pese asanura anotandikaatinga pakadaro imba yako irikuyefesita ikuti imba yako handisati ndavhara foni manyipazeni vhare foni ingachema mbari mukati angati akutopedza tuchichireka ndonyaya iriko kana hama dzangu dzirambe kune kuuya kumba kwako pasi because vanogara chiriya zvirikuvanzira last time even kakune pakugara chai pasakupedza kumani 3 months isikarini pasina zvinotinetsa ndikaenda kumba kwako kuenda kokirina vanotanzi waenda nevakadzi unoenda kovhura kokirina chii ndechinainai vanotanzi waenda nevakadzi ndinotira apa ari pari uko hembe dzako dziri kune rimwe rumu uko ko ukabvisa hembe dzese uko woisa murumu iyo maroja kuti uwane mari yekuroora zvakamira iko kwakanaka asi magariro acho ndokanda kuitwa paanonga asikachiti haachaiti wekuma makusenda anokutakura chikafu chake anokubika chikafu chake chienda kubasa asi naandisiya kana chikafu chacho ndikada kubika chikafu makusende chienda kubasa ndikozi kweindoshanda hakuna mashozi ndikada kubika chikafu pane musi vakandidzimira chistove anadzimira stove zvino zvirikundinetsa ipi pamusoro ndingati paone zvavazvotsanangura taigara tese nekuti kwaive nefamily house yavo kwanga kupadhuze nefamily
saka payakatengeswa imba iyoyo tichigara tese tichigara kumba kwavo tichigara payakatengeswa imba iyoyo ndobva vakazotengwa stendi tokati inini ndekupa ndikugara imba yangu saka ngatitengei mari yamapiwa pashe yenyu ngaitenge stendi ndokutenga stendi kwatengwa stendi iwo yabva yatengeswa imba iyani yakatengeswa muna 2012 yatengeswa muna 2012 vanga vasina pekugara nekuti imba yanga yakuchigara tiri kugara tese mumba imomo kusvikira nanhasi tichitanga kuvaka imba iyoyo tichigara ikoko ndosaka vakuti haindii mari yangu iripo asi mari yakatenga stendi imari share yavo yavakapiwa ndo yakatenga chistendi asi zvimwe pakapindawo simendi yangu sokawe yese matombo ese lodi yacho ndini nematombo ese nakumabhiridi acho timadaidzi vanotaura zvavari kutaura zvese izvi kuti 3 months vanga vane umwe mukadzi chavanoita ndauya neexhibit vanomwa madrugs zvinongofanana ndakatokumbira protection order kucourt yakaitwa musi wa 20 aya madrugs avanomwa ndorarama here vanomwa aya ndo avanomwa madrugs ndikazvara ini kubudikidza effect mukadzi ailoja pamba asi madrug anouraya madrug anobatsira kuita baba saka pane mukadzi waigara pamba ambuya wamadzibaba mozi vailoja pamba ndo vanga kudanana navo ndikarwara inini ndikarwara ndikada kufa ndakabayiwa nebayo apana kwena nhasi nditori nebayo ndikagara muchipatara almost 3 weeks ndiri muchipatara wabva watora mukadzi iyoyo vabva vanomwisa vabva vamubvisa pamba pataigara ini ndaibuda ndichienda kubasa ndisingazivi kuti vanosara vachiita mai nababa pamba vasara vachiita mai nababa ini ndikuti loja ivo vanosara vachidanana wabva watora mai wabva waendesa kumagamba kusvikira court ndo yakazotichi yakazopa eviction order yapa eviction order ndo pakazobviswa zvinhu zvemukadzi uyayo kubva pakabviswa zvinhu zvemukadzi uyayo handidi kutaura nemi mwoyo wangu uri kuramba kuti ndipinde mumba umo asi hembe dzangu dzirimo mumba taiti zvimwe nguva kumagamba uko hakuna mvura inini ndinoshanda kurujiro ndiri ticha kuti tibve kumagamba hakuna nhindi hakuna magetsi hakuna chii ndiri paprocess yekuti ndibatsire kuisa magetsi nezvese ndobva wakatanga zvemukadzi uyu ndakabva ndaregedza mari yangu handichaisewo ipapo saka ivo vari kuti zvishoma zvandakaisa izvozvozvo masimendiwo akapinda ivo ndoti zvishoma izvozvo kapu iyoyo zvawakaisa izvozvozvo ninini ndini ndakatotenga stendi yemwana ndini ndaidzidzisa mwana kusvikira nhasi vakazotanga this year kutanga kubhadharira mwana yavakabhadhara last term nethis term ndini ndaibvisa mari uku mwana ndaenda naye kurujeko ndichimubhadharira ndichiita zvese ava baba vangu varipo mari mwezuro chaiye chaiye takawana mubhegi ravo vatora ndaiti ndiri kubirwa chikafu mumba nditotenga tichengeta tinoenda masociety kuchikoro ezvemagrosari toona mabhokisi akavharwa avhurwa saka mari mwezuro vakuzoona mubhegi ravo mune shuga neraisi musi wesandi ndabva ndatora zvinhu zviya zviya mari mwezuro vakadhakwa makuseni wabva kuti ndipe zvinhu zvangu zvavatora ndikati imi mazuva ese mukudya chikafu chani wabva wangonyarara ndikati aiwa mukudya chikafu chani ini nekuti imi mukudya chikafu changu imimi chenyu kudhako asi chikafu hamusi kutenga zvinongofanana izvozvo vakandipa $100 wabva watora $10 $90 yacho iyoyo ndakabva ndanoibhadhara kuchikoro ndakabva ndanobhadhara school fees yemwana ine marisiti acho ndakabva ndanobhadhara $90 ichi ndakabva ndanobhadhara saka vana kutenga chikafu saka vaiti ndiri kubatirwa mari kubasa vasingatengi chikafu saka ini chandirwadza kuti kumabhoti ndo vanodhiraivha bhoti ichokwako zvavakutora kuti zii takazotora mukadzi kupainga paita problem kuti kana mukomuna sabreti vaiva kuti wakadaura kafeka
vakapika hembe pandikada pafira vanobvatiza kuenda pane mwana arimo kuenda kurara ndakangotaimuka zvokuita zvavisiraii toda kuti ndozvakazoti mutsvage murodzwa vakati hanzi kana zvandanoenda kuti ndakurora zvikazirorako vakandipa kugwaya hete nekuti torapa mukazvinongwacho imi ndakatora kwabva ndaenda nayo wabva wauya wakandirwisa iye nemwana wake nemukwasha neshamwari dzavo wabva wauya kundirwisa kumakama musha wenyu meseka musha wenyu mese asi vainga vauramba kana basa simende yakutaura kuti simende ifoshoro chete ndakatora bainga patotsoka inola chokati ifoshoro chete asikana wene mukadzika makaeka mese right ngatichiitei kuti mari yepfuma nekuti taakurasika padonzo redu ratiri tizvaraurira pfuma yawo right saka toti muna mwedzi wega wega wobvisa 200 mombe dzedare ichi 350 times 3 zoita 1050 nembudzi nhatu ichizi 120 so vaita 1070 makosti enyu imari amada vaita mari 1265 right every month wobvisa $200 kusvika mari yapera undotsvaga balance yako yatotora foni inandotsvaga balance yako inandotsvaga uya uchitora tiri panapa inandotsvaga mari enda utsvaga inoita 10 tokupadaini wozotsvaga ine 10 amazona hakuna makrona